Polini hawana kuuya kudare kwedu. Nyaya yaunzwa yakafadzwa, nyaya ndeyekutora mukadzi wangu. Ndoda kuti pane moment 9 yanembo dzako tukalima medari. Simona Molini Chitete. Roy sene mimwe chetono. Molini ndiye mukadzi wangu. Ayo. Narubisa December. Ndatoorabhisira mari dzekuti dzipombera suna papa mazimanje manje kuti akona nakatonzondowapa futi mombe kupedzisa damage. Warubisa mombe dzitori mbiri dzekutoaendisa dzanotoa Mwana zvara kuwauya nawo. Ngwazira Warambireni. Mukwese kuti mavashaya mari asi mukwese Asi munofambidzana. Tofambidzana Nate zvaro. Okay, taura tinzwe wakabvisa mombe mbiri. Ini ndakasiya mwiri yangu iri pamba. Ndakasiya mwiri yangu iripo pamba ndakatondooneka ndanatezvara wangu nditakwena mumboshawa. Ndakamnoshawa nini 2 weeks ndasumuka pamba. Ndikizonzwa kuti mudzina waiti inini handiko bakumba. Uri kupi ndiri kubasa Harare. Ndichida kunzwa kuti atita kubasa Harare ko iyo vazvonisa sei kuenda kubasa asina kutaurira. Nanza nyangodenda akudza ina sambondibvumidze ndoko maindibvumidze. Saka ndinobva kuti no progress munato akubi basa ine ndo chebuto. Ndikandisabvunza muzvakata sei zvakawanda. Ko zvipfuyo vanzipfuyo zvekuvharwa navari kupi nariko kumba ikoko. Ndikasiya kuti vavhare zvipfuyo ndati alright. Saka ndamubvunza kuti kubasa Harare kupi vanzi kuvhindedzwa. Vanamba vachizomubvunza kuti zvanzi akamboda mbondiri kwamutare. Saka ndienda kuti asinga hangogepa vakaza kuti zvakuita izvizvo munyana yako iri straight here ati ine dzimwe nzira dzakufamba nadzo. Kanzi handi kubasa. Kana kuti chiri pafoni nhamba dzemunhu waunda sei dzifunga dzemuna kushandira. Kanzi munhu ane foni 1. Saka pesa kana ino ndichimufonera ndichitaura naye. Ndichitokukundirawo foni ndichimufonera aitizoniye mulungu wake anokuda kusesena yakacharaka. Saka ndichibvunzwa nazomuti aiwe chimumirira. Vanouya voita sei vopiwa nhamba idzodzo kuti ndakatadza kubata ndobatani mulungu wake. Kanzi alright. Zuva jeri kupedzisira ndakazomufonera abva nditi foni yakanyura mvura yakakadonhera yakanyura yakadonhera mvura yakanyura mupuresa yakafa imurungu wacho. Ndati alright sinei. Saka ndada kuuya kumusha ndiita sei zvadzinofonera. Imba kuzobva ndikazoita kubasa ndanatsa kuti amadhira kuti apa asiri fuya baya. Vanangobva straight kubva kuchegutu yakumba pandasvika mbapalani. Wana vakatongosiya varipo ipapo ndazotsanangurwa vari pamba ipapo karara. Kubva kudambuka ndeusiku bwaenda. Vana vobva vanzi nosicenda panext door pambuya panext door. Ana makusini pawakamuka uko vaenda panext door pambuya apo mwachinasi ayenga aitobhara ngakatozvimba uko. Kubva vamusiya akadaro. Ndachenda kuzochinza akasiwana ino wakati wanani. Vana sekuru nambuya vacho vakatwaiti kwana. Ndokuti vakabudisa chikafu mukati vakasiya vaisiya vachimutisa panext door futi pabipa. Ndasungura bvanena unatezvara wangu munhu yako kumwana. Vanacho vatotanga kundibvunza kuti ko inini nemudzimai muita naye muita sei. Ndati ina hapana ndakatosiya mudzimai ari kupamba. Saka toyo kuno ndatidza kuti vana vakuno ndafunga mundokurechi nemhuri yangu vanozva kuti sezvo ndoziva upa. Asi mudzimai asi mudzimai wangu zvanzi asi mufoni yangu mudzimai ndati mudzimai wangu mufondera asi ndakapedza kumufondera achiti iye ari kubasa. Ndati kubasa pachina kukwenda achisiya vana here. Zvotondinetsa unoti ndisina mbumira kana naye dzibasa. Zvadaro vachisapa kuzofamba kwenguva
nekuzonzwa kuti asi matoke zvipfuyo zvavo zvakatengeswa apa zvipfuyo zvakatengeswa da kubvunza kuti akoma zvipfuyo zvakasiyana apa zvakadai ani zvipfuyo zvakazotengeswa zvakadai zvakadai zvakandakutera zvipfuyo zvaizati kuri mwazotengeserwa zvipfuyo sei zvimwe vachabvada zvona zvakatochengeteswa mukadzi wemurume uya vachitouraya matoke ayaya vachitoiya murume uya achitourayisa matoke ayaya achinanawo kupi kuharare mukadzi achitumidzira kuharare mukadzi aitodziwa kuti kupi kubasa saka vaitourayiswa matoke ayaya achitumidzira nemurume wachina kupi kuharare vachidya vari vairi nemurume zvadaro isusu bvana kuti no ziso zvatabata information iyi tezvanobva kuti aiwa zvinedzi ngatichiteere ichi munhu titsvage kuti mwana wangu ndisizoti ari pazivo tezvara kuti ayo iyo shamari iyo ndouzaona ichi ndikuti mwana wangu aneko achiri mokoma saka chiatibatsira kuita sei kutsvaga wana munhu zvicho takatsvagawo takaziva tadzima tatovatora kuharare kuhopli vatayandawo pamba vayapamba vakasara kumana kuti ini chamana vanokwasa kuti ndiite sederi newana kana kuboka kuti chimbosara uri panapa ivo wachinofuti kuti achatito hai ini ndikusara kwazvo ndikusara panapa zvakakwana papachitete ishona ndakuda kuti takaziva kuti takagara dai pakuda sabhuku sabhuku akati ivo ini ndasiwa ndikuenda pachitete ndo pandikuenda right zvadaro chitete atatombotara naye vana mutaura zvandaitawo inini payakatavhuzana nedare kuti ubude iwe mutedzo waitwa nemunhu ndavataura zvandaitawo inini ndavatatimisa mari nini kuda mombe nai vamombe nai payapayapa akabva angonzvenga wasara ndavasiya padaro aibva angonzvenga kubva ipapo hapana anza hapana chii sabhubva atini handikwanisi kuita sei kubhadharisa munhu chienda ikwani kwasho vatandoenda kwasho vakaidzi vakairi hapana akaita sei akauya kudai right ishobva wanditaiwa chienda kwamambo ondaya nenyaya yangu yoka mambokadzi wanditaiwa iyo chienda nenyaya yako ndakuti unoratidza ngoenda vani kwamambo ndokuya mwana kaita minhau yangu ino kana ndizoso hazobatika kuise bhozi uyo modi muchiteto azonzi nashe ngatichimwize unoti ndiyakagara chi mumba make munhu yakapinda mumba make mukadzi wako yakandosvika mumba make zoti ari kuziva kuti mudzimai akatorwa mudzimai munhu akatorwa nemwana wavo saka vanhu vakadaitoona saka unoda mombe kana haine ndoda nainidzi wakandikwadza wakandiuraya unoona unganezvade unoona ungane mukadzi wako vana mwana wai wadani kamambo tuzvinzwa nyaya iyi mombe iyi kanga yatora mukadzi wemunhu kazhinji mombe mbiri dziri pambiri apa zvisinei uko ku9 kwaari kutaura tingatogumire ku5 yechitanhatu ndo yedare vakashambabvira ndikuona kuti pamombe 9 kunyange atoya asina kuya kudari asi mombe 9 dzakawandisa changamira kuti kana akaita ake mombe 4 nembudzi 3 dzekushora dari ndikuona kunge zvingava unotiti kuti apa takatarisa ipapo changamira kana kuri kutonzve panenge paakuto
mbuya wakabereka mai wemurume akatora mukadzi wake ndo ari pasamoni. Iye wacho kubva pavanonzi wakatongwa apa haana kuzowanika, akabva atiza akaenda nemukadzi wacho. Mukadzi wake akabva amusiyawo mheno. Saka mbuya pamusha pambuya apa ndipo pasa wawari mbuya ipapo. Iye musha wake uyo hapana kana chinhu, aritori dongo. Saka mbuyawa waiti inini kudare ndinouya, asi usaziwawo kuti wazokundikana neni. Ndiro watowayo mbuya sandu wakaura nemukadzi wake. Ngazi mbuya wane musha wawo uko, iye ane musha wake uko. Right, achizenge aonekwa chitete anofanira kuti abvise mombe 1 nekuva nemukadzi wako, nekuti iwe wanga wabvisa mombe 2, saka hazvigoneki kuti titi upuwe mombe 9. Otherwise ndiwo wakutorodza wakutoita semwana wako wakakurodza, because wanga wabvisa mombe 2 and mutoko haukwanisi kuti uende pamombe dzinopfuura dzawanga wabvisira kumukadzi wako. Saka unopuhwa mombe 1 achinge awanikwa, then anozobvisa mombe 3 dzekusaya kudare nemaposti ako awakashandisa nemari. Maboinizvo zvatoitaura kudaro sina. Mudzimai wangu wacho naye akazodzoka pamba. Adzoka pamba adhamwa futi naiye wacho naye paadzoka kumba pavo. Anditi adzoka kumba pavo ndo pakazodzoka aibva kuti mwana ita sei ndakutadzira. Anditi ndakudzoka kumba ati no inini haiswese kuti zvezvisoka handikwanisi kuti ndiite sei nokuti andoti zvishuwa ita sei dzoka pavo. Anditi azvadaro iye vaudza ubereki wake kuti zveshuwa ndakange ndafurwa nemamwe wake ngaanaye nakubuda kwawakaita. Anoona aibva adzoka kumba, adzoka pamba zviva kuti mine mudzimai wangu ndinga izvozoti tukunzwisa tiri pamwe chete, asi zviva kuti pfuma iyi ndikuramba ndichatozoibvisa. Saka uyu chiteto ndopatiratika saka iworaura mukadzi wako chinyanya kundirwadza mambo ndechekuti zvipfuyo zvangu zvachona izvozvi ndo zvavaidya nemukadzi wako wese vari vairi waitodya waidya zvipfuyo zvangu izvozvo zvipamba pangu. Mukadzi wako kana akati iwe akakutadzira uchitogamuchira kudii kutadzira kwawakaita, ende aane chidzidzo handii. Asi kuripisa uyu hatikwanisi kuti titi aripe kudarika mombe dzawakabvisa kunana ate zvangu, nekuti mangwani ndiwo unenguva kutoti mukadzi iye anenge akutuka achiti ndakakuroora ndakazviroora nemari dzangu dzekuhura, unozoti chii mangwani? Iwe unosenza mombe dzako iyo yekutadzira mamoregererana mogara, then mombe 1 iyo ndoyo wobvisa yekutadzira kwakadii kwakaita. Mombe 1 kwete mombe 9. maprofita yachangamira waita zvechechi. Profita abva atora mukadzi anobvisa mombe 1 but kwakuti kutsvaga kuti ari kuti abvise mombe 1 vakashandisa mari vanobva inoita tembera zikuruya kubva kumba nekudzoka
kuya kuno mafusa ako irinari irani rabvisa $60 plus 10 plus naso wabvisa 20 kuita 90 Oh, muchechi. Mari. $60 saka pamutera plus 28 now unokunakandanoana unokuuza 3 times imari 30 pa 3 times ndafamba njuya kuno 30 110 kazi yechikafu plus depot plus 60 munobata kupi anoda kuti mutsvage kune mukoro zviita ikoko aendeserwe samoni atotorerwe izvo kwaari kugara muprofita okay.